Sekuru tiri kuona mabhurugwa echirume neechidzimai atinodaidza kuti mapanties muchirungu. Ari kusenzei mudare menyu? Chokwadi ndinotenda nekubvunza kwenyu nekuti nhau inoitika pamabhurugwa iwaya. Pane vamwe vasingade nezvedzimba dzavo vachinyepedzera kunge vanodzida. Ndobasa remabhurugwa iwaya. Kureva kuti kana kunyange dai ari mudzimai aiwa nebhurugwa rake kunoku kana nababa, asi kana achinge rangouya kunogona rangodai, pane vakomana vanodudzira nyoka vaya vakangouya kana tikangoiswa parikaitwa mikotsotsi akangonanzvananzva chete hausina kunze kwauchabuda, angava ramai kana baba. Ndo mashandiro anoita. Asi kuri kuti kunyange dai kuri kunzi tafirwa namai, asi baba mune matosunungurwa nekufa kunenge kwaita amai. Kana vari baba vafa, amai vatosunungurwa nekufa kwaita baba. Ndo patinenge tichiti mhiko iyaya painenge yadi zvapera ipapo wakukwanisa kuchiita upenyu hwavo. Asi kana vari vapenyu hazviitiki. Ndosaka muchaona aripo vanhu vese vasungwa. Anenge auya iwaya kuti azoenda paauya pane imwe makwenzi anoturikwa ainawo ipapo. Asi idzo dzinozosvika dzichidzasira dzichinanzva. Kureva kuti padzinongonanzva ipo paya zvatopera. Ndomhiko yayo kureva kuti kana kunyange dai kana ukazoita sei kana ukanzi kwaenda kwaita sei, hakuna chinobuda. Nhau iripo ndekuti unofanira ngongoti iwe ungoziva zvemumba mako, uyo ozivawo zvemumba make chete. Kana watadza kuita izvozvo, ungoziva kuti kwese kwauchaenda hapana zvaunoita. Asi mushure kusunungurwa kwako, kufa kwemudzimai kana kufa kwewe murume, ndokuti muri wawiri makasiridzirana. Kana marambanawo zvine gwara, runonzi rukawo. Runongoita kuti mudzimai atadze kuita bonde nemunhu asiri murume kana kuti murume atadze kuita bonde nemunhu asiri mudzimai wake. Panguva yanongosvika kana kuti kugumana, vari vanhu kuti vakasitsana mashoko erudo iwayo, vakangogumana chete, zvatoshata. Umhando wacho urwere hwemhando iyi unoitange kana kazhinji kacho unogona kubata kumadzimai. Madzimai unoitange zvinoita cheko zvekuti anochekwa pasasi pekufa. Anochekwa zvekuti anoita kupingidza kuti ndakutofa. Ende anopedzisira abuda pachena ega ataura chokwadi chaakaita. Kuvarume unoti kana kunyange dai kana ukanzi wasangana nemumwe mudzimai wauda kusangana naye, zvinoita handiti munoona munhu zvinoita munhu anoita anodonha pari. Ndo zvinoita kuvarume. Inde haana nguva yekuti anogona kana kuzodi munhu anongofisa kungodza kutsatsanza angoita angodonha. Ugoshaya zvisati kana kuti zvimwe nguva munhu anogona kudonha mudzimai wozotanga angachibatsira kuti aona kuti munhu anga akadonha. Asi vanhu angachiwirirana. Mhiko yake ndekuti haafaniri kunge achidanana achibatana nemunhu asiri munhu wemumba make, mudzimai wake. Saka anotongodonha. Kutomuka kwake ipapo unge pachinge patoreururwa. Kufema anenge achifema kutaura anenge achitaura kure, asi anofanira kuti areurure kuti zvinhu zvake zviitewo zvakanaka. Aiwa kwete hausi uroyi. Nekuti zvazvinoita manje kana tichisenzesa mhando iyoyi, kune vamwe vaya vanogona kungotyora mutemo, vanosenzesa simba rekuti anzi kurowa ndokupedza nyaya. Aiwa kwete. Kana kusungisa munhu, ungasungise munhu uchiti tanzi mukadzi wangu ndokufungidza takudanana nanhingi, hazviiti. Haugoni kumusungisa. Asi zvaunongoita chete unongoita kuti zvinhu zvako zvibude pachena. Kana kutora demo kuti anzi ndoda kunotema nhingi ndikunzwa takudanana nemukadzi wangu, aiwa hakusi kugadzisa nyaya. Kugadzisa nyaya mukadzi hauende naye kubasa. Inde iwewe paunoenda, iwewe nyangwe dai kana mukadzi achienda kubasa iwe usingaende kubasa, iwe hauende naye. Saka kugadzisa nyaya iro kuya tinongosenzesa chete. Inde hausi utsini. Iye kana nyange achizviita zvinobata iye, tozomugadzisawo zvoita zvakanaka ndonge zvinhu zvake zvangobuda pachena. Aya mamwe acho atomborimo, mamwe acho anenge akatowanda, mamwe acho akatorongedzwa. Nekuti ndo matare acho akawandisa. Angadara ari mangana makarongedza nese atiri kuona? Aya anogona kana kusvika zvekuma 600-700 ikoko anogona kusvika.
naakarongedzwa acho nemamwe aya aripo aya. Zvinovaridzwa kuti muchavaziva. Ayo kana achinge asvika anozikana nekuti dare ndo rinotirayira. Zvinotiudza kuti ayo uyu munhu uyu zvinhu zvake ndeizvi. Izvi ndeizvi. Hakuna hazvimborasa kuti tozotadza kuziva kuti izvi ndezvanenge. Kana achingangotsika matare zvakutozikana kunze aiwa vanhu ava kana achinge pane kutadzana kwakaita kana akuda kuregerera munhu wake ndonguva yakubva atora futi bhurugwa riya kana achiri kurida. Kana asisarida anorisiya kuno kumatare. Mungatiratidzwo mashoma ari padyo nemisekuru aya. Mungotibatirawo mamwe acho. Ndinotenda ndinogona kuti ndikubatirei. Mamwe acho ndiwo aya. Mamwe acho ndiwo aya. Zvino muchaziya nokuti mamwe acho ari kuratidza fanika ane tsvina akauya kare kare andinongotorwa anenge aine tsvina. Mamwe acho anenge akauya kare kare. Mamwe acho anenge auya waine tsvina asi mamwe acho anenge akauya kare kare. Mhiko ndeyekuti kudii unotora rakachena here kana kuti rakasviba rakasenzesa. Hazvina mhaka. Chinoitika ndechekuti munhu anofanira kungotora rakambosenzeswa nemumwe wake chete. Kusenzesa kureva kuti akambopfeka kunyange hazvina mhosva kuti rakambowachwa here kana kuti aiwa hazvina mhaka.